Varakashi for ED aiwa weya vovhura hombe wetatira masviko kuti aiwa mutungamiri wenyika changa aripo kusvika nokusingaperi 2030 anenge aripo ari kutonga kunyange nezvezviri kuitika ivo vari kutoziva kuti pane zviri kuitika, pane makomplaints ari kusimudziwa kubva kuma-opposition conference kunyanya Citizen Coalition for Change, asi vaiva vakabuda pachena vachiti aiwa acharamba achitonga. Sanapinda mashoko abuda achitagwa nyongwa sokunyogwa kwaitiwa pazimu ai ndobva wasubscribe like utina on the bell icon. Tipina zimu ayanyora vachiti Varakashi impose Mnangagwa on citizens. The ZANU-PF Varakashi team has asserted that Mr. Mnangagwa remains a pivotal figure despite ongoing allegations of opposition harassment. ED is the man of the moment, whether you like it or not. Emerson Mnangagwa is indeed leading, whether you know it or not. If you want to dance, step into the rumba rhythm. Varakashi posted on Facebook. Domashiko anouya achitaura panapa Varakashi for ED vachiti mutungamiri wenyika kunyange zviri kuitika achiopoziwa vanhu achitaura zvoti toda kuprotesta anoita sei. Vanotaura mashiko kuti mutungamiri acharamba aripo. Chipotudze mafungiro enyu munoti kudii kuti aiwa vakomana ava vanonzi Varakashi ava zvavari kuita izvi zvinofeva macitizens ere, vari kushandisa brain here nezvavari kutaura izvi. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pena comment section medu kusangana no subscribe kulike notina on the bell icon.